Greetings, and more greetings to you, good people. My name is DJ Oli, and welcome to Point 5 Creative Studios. Chitubu che content chitubu chisingapu chitubu chinonwane munhu wese chitubu chakavhenekwa chikaongororwa nana mazvikokota kunzi aiwaka chitubu ichi chine content iri healthy, content iri clean, content yakachena yakakodzera kunge chikonsumwa nemunhu akaita kunge iwewe. Ndosaka uri panapa muzuva ranhasi. So if it's your first time here, please hit the subscribe button and the notification bell so that you don't miss out on any exciting content uploaded. Asi kana wanga wagara uri mugari wepanapa dango kutenda nekuti asi nekurumidza kubhadhara rent. Right, hanzi nevana vevhu taneta. Taimbodada kunge tiri vana vevhu kuti tinzi tiri maZimbabweans. But nezviri kuonekwa izvi, nezviri kuitika izvi, taneta. Ndava ndangoti hangu rega tipise flag racho. Rega tipise flag racho. Vana vajamuka mbavapisa chi? Mbavapisa flag ReNyika. Saka panapa ndoda kuti tionesane. Ndoza kuti vanhu takagumbuka, vanhu vakatsamwa, but on the other hand, kupisa flag ReNyika unogona kuzvisungirwa izvozvo. Toziva kuti vanhu vese vakashatirwa, vanhu vakatsamwa, but tofanira kuti tichionesana, tichidzorana futi pazvinhu zvacho. Handitika ndo nyaya ndikufamba nayo zvamanje manje. Ndoda kuti ndikuratidzei umwe amuka akajamuka nemeseji atumira kudaro, ndo handazongoverenga mutemo unotaurawo izvoni kuti aiwa riri flag ReNyika haripiswe. Inonzi flag ReNyika harite sei haripiswe. Ndo nyaya yacho yandoda kufamba nayo. Handitika inonzi Flag of Zimbabwe Act chapter 10.10. Ndo chapter yacho iyoyo. Hanzi flag harite sei harimurwe. Amen. Kuti zviri kufamba sei kunzoko. Pandisingatamise nguva yangu, da kuti kana une bhizimusi raunaro rauda kuti undishambadzire, ndibate namba dzangu ndo dziri pascreen idzo. Kana une nyaya yaunayo yauda kuti ndifambire, ndibate futi pasame number. Ipapo tofambira nyaya dzacho. Handitika gwenzi rePhytomed richiripo, ende gwenzi rePhytomed harisi kupera. Batai musikana anonzi Nyari panamba dzake idzo dziri pascreen idzo. Ungava uri kupi kwauri, bata musikana anonzi Nyari. Handitika gwenzi rakanakira zvinhu zvakasiyana siyana. Ukaita mudumbu, ukaita musana, ukaita musoro, ukaita mafibroids, ukaita chipi nechipi, maronda asiri kupora, ukada kucleana system, aiwaka gwenzi riri kurova ndo chikwapuro zvani zvamanje manje. Handitika right, regai ndipinde munyaya yangu muzvionere kuti zvambonyasofamba sei uyezve zvazosvika apa nenyaya yei, chii changa chambonyasoitika kuti munhu uyu asvike pakupisa flag ReNyika. Right, message hiyo. Hanzi mamuka sei mainini. On this day of 16/12/2024, ndachipisa chiflag chavo icho chisina musoro. Ndaidada nekuva eZimbabwean, but nekujekerwa ndapisa. Hanzi nekujekerwa ndapisa. The information iri kufamba, tiri kutaura mabasa akaipa ari kuitwa navakomana ava. Social media iri kutenderedza zvinhu, vanhu vakuziva chokwadi, kuti chokwadi chiri kufamba sei, chokwadi chakamira sei. Ndosaka tasvika patasvika ipapapa. Saka ndoda kuti ndikuratidzei the video moona flag ReNyika richiita sei richibviriswa. Warwara here? Washungurudzwa nemweya wetsvina? Uri kutsvaga wekuroora kana kuti wekuroorwa naye? Wakabirwa here? Kana mhinduro yako iri hongu? Yes, warangarirwa. St. Angel's Apostolic Church present crossover night with the Bishop Samuronda live in South Africa. 31st of December, time 8 p.m. till 6 a.m. Venue, Lord Kanyile Community Hall, Ivory 2 Midrand in South Africa. Healing and deliverance, plus one-on-one sessions available. For more information, please contact the numbers on your screen. Uyai tiyambuke tiri pamwe chete muchitima chemweya. Pakaipa manje ndo flag ReNyika. Ndo flag ReNyika rikubatidzwa moto. Hanzi ndajekerwa, ndapenyerwa, ndikaona kuti aiwaka taiitiswa nevanhu ava. Saka rega ndipise zvangu flag iri harina chi
harina zvaro musoro. Ndiro flag muri kuriona iro macolors edu chaiwo chaiwo, green, yellow, red, hanzi red for blood. Pakaipa ma1 chaiwo chaiwo, iro flag riri kutsva. Flag riri kutsva riri kupiswa baba. Flag renyika, hanzi ndajekerwa, ndadzamirwa, ndaona kuti aiwa ka. Hazviko zvinhu zvaitwa izvi, hazviko zvinhu zviri kuitwa izvi, hazviko, hakuna zvinhu zvakaita sei zvakambodaro handitika. Vasvika pakupisa pakupisa flag. Right, toda tichimbokurukura tionesane. I know and I understand kuti vanhu makatsamwa, vanhu makagumbuka, vanhu hamusi kufara neutungamiriri hweZanu PF, hamusi kufara netreatment yamuri kupiwa, vanhu vari kufa nenzara. Hakuna mvura, hakuna magetsi, hakuna matoilets. Vamwe vairarama nekunoraura fish kulake Chivero, ezvinezvi zvadhakwa, havachakwanisi kunoraura, ezvinezvi mvura yadhakwa yasviba. Mawana zvokutodaro, but ndiri kuti hama dzangu ka, pamwe pacho tofanira kuita tichidzorana, tichionesana, kutori nemutemo zveshuwa. Unototaura kuti ukashora, ukamhura flag renyika, imhosva iyoyo handitika. Ndazobvunzawo AI yakati kuuya ndikati, is it a crime to ban the Zimbabwean flag? Ndomva pauya apo minduro ndo iri apoyo. Iri kutaura kuti yes, banning a Zimbabwean national flag is considered a crime under Zimbabwean law. According to the Flag of Zimbabwe Act Chapter 10.10, it is illegal to publicly insult, show disrespect, or bring the flag into dispute. Ndo murikunzwa zviri kutaura izvi. Kumhura, kushora flag renyika, imhosva iyoyo. Hanzi acts such as banning, kuripisa, zvanga zvichitwa neuyo ari apo. Kuri kunzi ari muZimbabwe, kuri kunzi abatwa imhosva. Tinofanira kuti tizive kuti takatsamwa, totsvaga nzira dzekuratidzira kutsamwa kwedu, kungave pasocial media, kungave papi nepapi, but ngatisaite zvinhu zvinozotisungisa. Honai ezvinezvi Widzo akasungwa, ari kubuda gore rino iri, achibuda ari kufesa deportation. Nenyaya yekuti aifunga kuti ari kuAmerica achituka hurumende achiti endai munobhomba paState House, zvinhu zvakadai, vachajwa netreason. Saka let's be careful. Ndauya nevidhio iro ndikuratidzei kuti imhosva ende unotosungwa, ende unogona uchifunga kuti uri kunze kwenyika ka, uri safe, but ruoko rwemutemo runogona kuzongokusvikira. Handipo pakukutyisai, handipo pakukuvhundutsirai, but ndiripo pakuti akomana, kana tichiita fight yedu for change, let's fight nezvinhu zvine hungwaru. Ngatiitei ma-discussions, ma-arguments, tichiita se tisingatyore mutemo. Ndoziva kuti vatinorwisana navo, they don't respect the law, vanongoita, vanofunga kuti vari above the law, but isusu nekushaya simba kwedu tinozoitwa rafu, tozopedzisira tasungwa nyange tisina mhosva sometimes. Saka ngatingoita sei, ngatingongwarai handitika. So ndonyaya yangatifamba nayo zvamanje manje. As for me, DJ Oli and the rest of the crew behind the scenes, Ruti Tsibai, for now, ngatsangana muvidhio rinotevera.